Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo ma-secrets nema-confessions kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Regedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndakaputsirwawo marriage yangu nevamwe papa mushure mekunge ndatanga kuenda kuchechi ikoko. Ndinozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakabuda muchechi mandakakurira umo matakabetserwa zvekare kuti tinge tichienderera mberi nezvidzidzo zvedu, asi nekuda kwekuti mudzimai wangu ainge ava kuda kuitawo zvakewo ndo paakabva ati tinge tichibuda muchechi tinge tichizotanga kuenda kuchechi ikoko. Tava kunoku kuJoni, hatina kumboita nguva yakareba, marriage yainge yatoparara nekuda kwechechi yapapa. Thank you very much mukoma nekuunza zvirongwa zvakadai. Nhasiwo ndine yangu nyaya, zita rangu muchanditi Mr. Mudawose. Ndiri kureurura nyaya iyi ndiri muno muJoburg, asi ndine tarisiro yekuti ndinokwanisa kuzoenda kuCanada uko kune dzimwe hama dzangu. I don't know kuti what life is going to bring to me. Ndine ma-heartbreaks akanyanyisa nekuda kwezvakaitika mulife mangu after ndabuda muchechi umo matakakurira. Moyo mangu makazara nemavanga asingarapiki, kunyangwe ndikanamata zvinengei, kunyangwe ndikaverenga bhaibheri zvinengei, asi mumoyo mangu makazara mavanga asingarapiki. Zvinotoda Jesu, ndiye ega anokwanisa kundipodza maronda awo andinawo mumoyo mangu. Vamwe vanokwanisa kuti ndiwe wakatevedzera ma-advice evanhu semurume unofanira kuti unge uchizvifungira, haufaniri kuti unge uchifungirwa neumwe murume. Vanhu vanondiona mukoma vanotongoti mundara uyu imbinga, nekuda kwekuti nemudzimai wangu takasvika pakuvaka dzimba dzedu 3 muBorodale. Tainge tichishandisa 1, imwe yacho yenge iri yemarentals. Vanhu vanondiziva vanongondiziva vachiti Mr. Mudawose imbinga, munhu ainge aine upfumi hwake. Asi mukoma, chiripo chakavanzika chinozivikanwa nevhu kuti mwana wembeva anorwara ndechekuti ndiri divorce yepiri. Ndo zvinondishayisa hope izvozvo. Pfuma yangu iyo yandakavavarira ndikashingirira kuti ndinge ndichizova nayo, yandakange ndaunganidza nemudzimai wangu wekutanga, mukoma, pfuma iyoyo yakasvika pakuparara. Varume musatamba nedivorce, unosara usina chaunenge uinacho. Kunyange wainge umbori mupfumi, asi unozova mbinga inenge yakasheka. Saka zvakaitika ndezvekudai so. Regai ndimbodzokera nemi kumashure. Mainge muri mugore ra2007 ndipo pandakaroora mukadzi wangu wekutanga, avo vandichati amai junior vainge vagara vachinamatawo muchechi mandainge ndichinamata muZayuja Forward in Faith, asi tainge tisingazivani. Kwavo kumusha vaigara kuKwekwe, isusu tainge tiri muHarare. Takazongosanganawo ndokubva tachizoti tainge tichida kuti tinge tichizovaka upenyu hwedu kubva pasi kusvika tava nedzimba. Imba yedu yekutanga kuBorodale takapemberera zvisingaite kuti saka ndesu tava kutonziwo tava malandlord muBorodale, asi takasvika pakutoita dzimwe dzimba kuburikidza nekubatsirwa nekereke. Asi patakazosvika muno muSouth Africa takabva tachizochinja church, tikabva tachizoenda kuchechi kwaPastor Hurungwe. Ndiko kwandakabva ndachizotanga kunzwa vhangeri rainge richinzi riri rekuti mukadzi wako haana kuchena, kana kuri kunzi mukadzi wako anenge akauya nemwana kubva kufirst marriage, zvinoreva kuti anenge achikusvibisa zuva nezuva. Saka zvakaramba zvichingopinda mupfungwa dzangu izvozvo kudzamara mumba tainge tisingachabatani zvakanaka. Ndakabva ndachizodivorsa rudo rwangu rwechokwadi, ndikabva ndachizotsvakirwa virgin yemuchechi
zita rake ainge achinzi Lisa. Saka Lisa uyu ainge achiitawo zvidzidzo zvake muno muSouth Africa, ainge ari kuuniversity. Ndikabva ndati ndarova shiri mbiri nedombo rimwe chete kuti she is educated, she is very smart than Amai Junior. Apa ari kuuya ari full package. Saka zvinhu zvakamboita sekunge zvinofamba zvakanaka, asi mukoma pandakazoti ndaramba mudzimai ndo pandakazoona kuti masamba ainge achinja. Ndinozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakaramba Amai Junior, Mwari vainge vakati zarurira tikakwanisa kuti tinge tichizovawo nemaproperties edu yatainge tiinawo kuBorodale kuHarare. Tainge tiine mufaro, taenda kumavacations, asi mukomanashi vamufundisi ivavo nekuparidza kwavainge vachiita, shoko rakasvika pakunondidzimba nekuti kwaitovhurwa mavhesi nemavhesi, ende ivo vainge vasinganongedzeri munhu but kungotaura so nyaya ikaramba ichingotaurwa muchechi kana mumba munopedzisira musisina kana rugare. Saka tainge tichipiwa counseling, tichipiwa mazano ekuti kana kuri kunzi unenge uine mudzimai waunenge wakatora agara aine mwana kana kuti vana, unongogara wakasviba pamberi paMwari, zvichireva izvo kuti minamato yako yainge isingasviki kuna Mwari. Saka ndakabva ndachizotanga kupiwa one-on-one counseling, but I suspect kuti zvainge zvakabva kwavari. Ndainzi muda wose uri kuona kuti upfumi hwako, vanhu kana vakazokuziva wava nemari, they won't appreciate simba neziya iro rinenge rakaiswamo mumaprojects iwawo nemudzimai wako. Vanhu vanenge vachingoona murume vachiti imari yemurume. Saka pose pakazorongwa arranged marriage yemuchechi painge pachizivikanwa kuti muda wose ane mari yakawanda, ende mari yainge iripo mukoma. Ndainge ndakasimba kusimba nemari zvekuti kunyange uchijima asi unoti uchifamba so nekuda kwemari unofamba uchifemeruka nekuti mari inenge yakakuwandira. Saka ndakazonzi nevamwe vakuru vekuchechi ikoko, muda wose uri kuona kuti upfumi hwako iwewe, upfumi uhwu huchazoenda kuvana vasiri vedzinza rako, nekuti imba yako wakaivaka pane foundation isina kuchena. Wakatora mukadzi akasvibiswa kare kuti unge uchipinda mulevel idzva, unoda mukadzi anenge ari virgin asina kumboziva murume kuti anointing yako itungamidzwe uye zvikare generation yako inge ichizova yakachena. Mukomanashi brainwashing iya yakandibata zvekuti ndakatanga kuona mukadzi wangu Amai Junior wekutanga semuvengi. Sorry hako kwauri ikoko Amai Junior. I hope kuti uchazosangana neconfession and uchazviziva kuti ndini murume wako. Ndakakanganwa makore akawanda awo atakagara tiri pamwe chete. Ndakakanganwa matambudziko zvekare. Ndakadivorca Amai Junior. Ndadivorca kudaro takabva tashare maproperties. Iye akati taifanira kuti tinge tichimatengesa. Ndaisada kutengesa dzimba mukoma, but ndakatengesa dzimba dziya ndichiudzwa nevakuru vekuchechi kuti it was always nice kuti semurume unge uchizotanga patsva. Saka pamaproperties atainge tiinawo neupfumi takaita 50-50. Iye akabva atora 50% yake. Sezvisinei Mwari vakabva vamuwanira nyasha, akabuda muSouth Africa ndokubva aenda kuIreland. Iko zvino zvimukoma Amai Junior vari kuIreland, upenyu hwavo unyatsokuona kuti huri kufamba zvinoshamisa. Inini ndakabva ndanoroora Lisa kutangira pamari iyoyo yandakawana pamasale emaproperties. Ainge ari musikana wechidiki, ainge achinzi virgin zvechokwadi naPastor Hurungwe. Honeymoon yedu mukoma haina kumbopedza mwedzi. I still remember kuti patakaenda kuhoneymoon ndichachinja ndichati takaenda kuTanzania, but kune kumwe kwatakaenda tiriko kuhoneymoon, kushorwa kwandainge ndichiitwa nemudzimai wandainge ndabva mukuroora. It was as if I was nothing kumberi kwake. Zvinhu zvandainge ndisina kumbogara ndakaona pana Amai Junior zvainge zvava kuitwa naLisa
Lisa uyu zvechokwadi ainge ari mhandara. Saka Lisa akabva achizongotanga kungotaura nevanhu vakasiyana-siyana pamafoni. Tichienda kwani munhu tainge tichibatirana mafoni, asi tavako mukoma ndopaakabva achizongotanga kungochinja mapassword every day. Zuva rega rega aichinja password. Aikwanisa kuti zviya kana huri usiku aingobuda murumu atainge tiri, we had a balcony. Aiti kana akabuda panze obva akasika obva akiya sliding door area, waingonzwa kuti munhu uyu ari kutaura asi usingazivi kuti ari kutaura nani. Ko ini ndaigozivei kuti Lisa uyu kunyangwe zvake ainge achiri mhandara, but doro ainge achitonwa, kumabhawa ainge achienda. Aidanana nevamwe vakomana nevarume vemuchechi, vamwe vainge vachiridza magitare muchechi imomo ainge achidanana navo. Ainge achitorara noumwe murume wekupraise and worship. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichinyeperwa. Mukomana ashi ndakazobata mamessages tava kumba manje tiri kuzimu. Saka Lisa ainge akangwara, akameka sure kuti mari dzandainge ndiinadzo, we then bought some properties uye zvekare nemamwe ma-investments. So Lisa akamirira kusvikira tava nemwana. Lisa uyu akaita pamuviri, aita pamuviri kudaro mwana akazvarwa. Saka takatanga kunetsana na Lisa aine pamuviri. Patainge tichinetsana ndepekuti ainge asingade kuti ndige ndichitumidza mwana wedu zita, aiti ndezvemadhimoni. Ndainge ndakamuudza kuti mwana ndinoda kuti ange achizopiwa zita rabamukuru vake, mukoma wababa vangu, asi ainge achiramba achiti iye haiti izvozvo. Ainge achiti achazvisarudzira ari ega zita remwana. Ndikati ameno, kuti sei zviri kuda kuitwa saizvozvo, but ndiye munhu wacho akatakura pamuviri. Nhumbu yakasvika pakuzvarwa mukoma, sezvo Lisa uyu ainge akaenda kumba kwavo kumasungiro. Kuenda kwaakaita, it was so funny mukoma. Now that I am thinking about it, murume akauya kuzomutora, ndiye wandakazobatira mamessages. Akauya akamutora pamba, sezvo ndainge ndiri busy, ndokubva ndachizongosiya sezvo ainge aine mudzimai wake. Ndikati tiri kungobatsirana paukama hwemuchechi. Vakaenda nemudzimai wangu akanosiwa kumasungiro. Hapana kuitwa chivanhu chiya chatinoziva kuti kune zvinozoendeswa kuna amai, no nothing. Akangoenda akanosiwa ikoko just nemagroceries. Lisa ainge asingachatauri neni. Ndaingoti sezvo nhumbu yainge yakanzi inhumbu yamwana mukomana, ndokusaka ainge asingandifariri. Zvechokwadi kutaura neni ainge asingatodi Lisa uyu. Ndaiti kana ndikazama kutaura naye so waiona kuti munhu haana kana hanya newe, haana kana basa newe zvachose. Sezvisinei mukomanashi ndakatanga kungonyumwa nekuti ndaiti kana ndikamufonera zviya ndaiona kuti Lisa, my wife, is on another call. Ndaizoti kana ndikamuti chinditumidzira screenshot ainge asingadi. Chimwe zvekare chakatanga kundivhiringidza mupfungwa mukomanashi ndechekuti Lisa uyu kubva zvandakamupfimba, profile yake yaingogara iri blank, pasina kana profile pic, vichireva izvo kuti ainge asitori mborina kundiseva zita rangu mufoni make. Saka ndakatanga kungonyumwa kuti mastatuses ake handioni. Ndikamubvunza anongoti handina basa nemastatus. Ndikati hazvina hazvo basa. Akazoti adzoka Lisa ainge atumidza mwana, I'm sure kana birth certificate pane chitsotsi chakaitika, because handina kumbogara ndakariona birth certificate remwana. Ndaingoti hazvina hazvo basa. Ndaitamba nevanhu vakangwara. Apa ndainge ndichingopiwa influence muchechi. Mari dzandainge ndichibvisa muchechi, mari dzandakawana kubva mufirst divorce, ndo mari dzainge dzoshanda zvekare ipapo. Saka mukoma zvinhu zvangu zvakatanga kundiomera. Apa ndainge ndichiita ma-investigations nekusite, ndichida kunyatsokunzwisisa kuti chii chainge chimbotora nzvimbo muupenyu hwangu. Sezvisinei mukoma, ndakabva ndachizobata kuti mainge muine mamessages evamwewo vainge vari pastor kuchechi ikoko, but vachiimba praise and worship. Ndakarwadziwa mukoma, because mamessages acho ndakaona kuti Lisa akatanga kutaura navo. In fact ainge akadeleta mamessages, but vakaramba vachingomutumidzira mamessage, vachingomubvunza vachiti saka ndozvawasarudza
inini ndakakuchengeta wane, ndakakuitira chakati nechakati, but wasarudza kuti unge uchitanga kurara naye muda wose, anyanya kukoshei, then aingotiwo hazvina kana basa mani, hazvina basa, I'll be there for you kana ndadzokako ikoko kuSouth Africa. Ndakarwadzwa mukoma because the proof was there. Mistake yandakanoita mukoma ndeyekuti ndakabva ndamubvunza Lisa akandikumbira ruregerero. Andikumbira ruregerero akabva anditiza kutaura kudai akaenda kuAmerica. Paakatiza mukoma, I thought kuti maybe it was a joke. Lisa then filed for a divorce. Kutaura kudai iko zvino zvimukoma nashi ndiri mu-second divorce. Lisa ari kudimanda 50% yepfuma yasara yandainge ndakachengeta mushure me-first divorce. Zvinoreva kuti 50% yandaiva nayo ipapo after the divorce, mukoma nashi yakachekwa pakati ne-25%. Kushandira mahara makore ose awa ndichishandira mahara kupa mukadzi uyo akandihurira. And Lisa antoratidza kuti akapinda muupenyu hwangu aine mission, hana kana tsitsi neni. Kunyangwe ndikambomutumidzira mapictures, ndava nedambudziko rekuti ndinopota ndichizvimba makumbo nemaoko, ndikamutumidzira mapictures she won't even respond kundibvunza kuti uri sei. Iye anenge angorizei zvake. She wants what she is saying kuti I owe her. Message yakazondirwadza mukoma ndikapotsa ndazviuraya. That day ndo pandakabva ndachizoona kuti kugara nepfuti chinhu chakaipa kunyange uri a businessman. Ndakati ndozvipfura hangu nepfuti, asi ndikati Mwari ndiregererei nekuda kwepfungwa dzandibata. Saka ndakangoti ndanzwa message ichipinda, because ndakaseta kuti ake messages akapinda pane tone inoringa mufoni mangu, because ndinenge ndichifungidzira kuti maybe she is coming back to me. Sezvo ndakaluza paari zvakanyanyisa, ndakaluza my first wife, ndikamuluza zvekare nemari on top of that. So unongopedzisira wava kuti munhu uyu dai achingodzoka zvake tongogara, at least loss yacho inoita senani. Saka muchechi ndakabuda nechekare akati kwandiri pamessage iyo yaakanditumidzira, muda wose usafunga kuti mwana uyu ndewako, tichazomirira pama DNA because inini I'm really sorry. Ini ndaingokuda ndaikudira mari, ndichikuyuzira mari yako chete. Mwana muda wose haasi wako. I'm telling you this, you can go with me wherever you want, but mwana ndinoziva baba vake. Ndakanzwa dzungu mukoma nashi ipapo pandakaverenga that message. Ndikaedza kumufonera haabati macalls, anongovhura mamessages haandipinduri, haite sei. Ndakaita sekunge ndichafenda. Ndinomuka usiku hwose mukoma ndichitanga kana kuchema apa ndinenge ndichingostoka amai Junior kuTikTok kwavo, sezvo ivowo vasingadi kutaura neni. The only platform kwandinokwanisa kuvasendera messages kuTikTok ikoko ndokwandinenge ndichingovastoka ndichiona kuti ya upenyu hwake huri kumufambira zvakanaka. Handina kunge ndakaziva kuti ndo zvainge zvichazoitika. Mukoma ndinoti kana ndakatarisa ivavo Pastor Hurungwe ndinongoona sekunge ing'anga yefake yakangopfeka sutu, uye zvekare vanenge vanoita masyndicate nevasikana ava vanenge vari mavirgin. Vakaita syndicate naLisa kuti vabreke marriage yangu kuitira kuti vange vachikwanisa kuzonditorera mari, vange vachizogovana pfuma yangu through my divorce settlements. Mugoma kana kuri kunzi panenge paine umwe murume ari kuteerera nyaya iyi, zvimwe kuda mumwoyo mako wanga uine madoubts kuti wakatora munhu anga agara aine vana nechekare. But all that I want to say to you, dai waregedza kupfuurirwa nemashoko evanhu vepasocial media, nekuti vanhu vepasocial media kana kuti vemumachurches umwe neumwe anongotaura zvaanenge achinzwa kuda, but matambudziko anozongosarira iwewe, especially if you were married kana muine maassets. Tainge tiine mabusiness mahombe, taiita maprojects nemagovernment mukoma, ndinozvidemba. That company, it was liquidated because I could not run it anymore. Mudzimai wangu, she was someone that was very hardworking. Ndinorwadziwa mukoma nashi nekuda kwezvakaitika. Handimbofi ndakapasimuka apa kunyangwe zvikanzi kwauya chinengei.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndinonzi vamuda wose, hanzi ndo dzandakasangana nadzo idzi South Africa. Let us try to speak with our dear brother comment section. Hanzi andifi ndakapa simuka zvikari, hanzi mukomba randakawira gomba racho rakaoma, hanzi pa 50% yangu yandakawana after the divorce. Hanzi iko zvinozvi I am going to share that 50% ndopa mudzimai Lisa 25% yake, because ndo zviripo kunyangwe mwana wa ainaye achiti haasi mwana wako. Vozvifambisa sei mukoma vedu ava? Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunzwo unenge uri mukadzi, maybe you got married to a man that you did not love, mukatochata, then after that you divorced him. Kana muchida kushare nesu your own secret, please you can come to our inbox and then you tell us your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana muri sei zvenyu? Please post my story. Kikiki makaviko chitupa changu. Namo yazosvika pakundirova tsvina. Ndafunga kuenda ku the Strait of Amosi ini. Muri sei? Zita rangu irini muchanditi Sean, uye zvekare ndiri musoja, ndiri muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndiri kureurura nyaya yangu iyi mukoma nekuda kwekuti zvinhu zvakaminama, zvinhu zvangu hazvisi kumbofamba zvakanaka. Ndingangoti upenyu hwangu hwakatanga kuoma mushure mekunge baba vangu vashaika. Saka patakaenda kumusha kwa Mutare ndakanze ndige ndichipfugama. Patakazoenda mangwana acho makuseni tichienda kunotarisa guva rababa. Saka vamwe havana kuda kuendako because painge paina vamwe vatete ava vanogara kuChipinge, ndokwa vakazonoroorwa ikoko. Saka sezvo vari munhu anoita zvechivanhu, vanoita zveun'anga. Saka hama zhinji dzainge dziripo vanonamata kusanganisira neni ndainge ndisingatodi kuenda kumakuva the following day because vakasiya vaita zvavakaita paguva vachiti kwainge kuri kuteya. Ameno anzi kuteya kuitira kuti kana munhu anenge auya kuzobata paguva rababa vangu tinge tichizowana proof yacho mangwana, kana kuti tinozongomubata aripo paguva anenge ava kutopenga. Saka vamwe vakaramba manje vakazviramba vakati kwete kuti tinge tichizobatanidzirwa pachivanhu chatisingazivi hatikwanisi isu sezvo taradzika hama yedu. Vamwe vakatoti tichitobva kumakuva after dari ndokubva vachizotodzokera kudzimba dzavo vachitya kunoitiswa chivanhu. Saka sezvo baba vangu inini vakachemerwa pamba pangu kuti ndige ndichibva pamba nemudzimai zvainge zvisingaiti. It is unfortunate mukoma kuti nemudzimai tiri kutonetsana kutaura kudai. Tatova almost gore nehafu tisingazivi kurara tose. Kunyangwe tikaedza kuda kurara tose zvinotoramba mukoma. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Feelings tinenge tiinawo but kunenge kwakatonhora. Iyewo anenge asingatokwanisi kuti angachirara nini. Saka zvose izvozvo zvakatangira kubva pandakaitiswa chivanhu ndo pakatangira maproblems angu ose. Saka mangwana acho makuseni vatete ava vakandimanikidza kuti ndige ndichienda navo kuguva. Takati tasvikako kuguva mukoma vachiita chivanhu chavo, ndainge ndakapfugama, ndainge ndichiombera ndichimwaya bute pasi. Hanzi kwainge kuri kuperekedza baba kuti vange vachienda kunyika dzimu. Saka ndaivaperekedza nebute iroro rekuti vange vachizofamba vachizorisvuta munzira. Saka tabvako kumakuva ndingangoti pamba painge pachitori nevamwewo vainge varipo vainge vauya kuzochema baba vangu. Saka ndo patakatotanga kutonetsana nemukadzi kutorovana kusatomboita nyadzi dzekuti pamba painge paine vanhu vainge varipo. Zvadaro mukomanashi situation yakangoramba ichingonetsa mumba nemudzimai takangogara tiri vanhu vainge vongorovana nguva dzose kusvika pari nhasi. Saka ndo zvimwe zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuomerwa neupenyu. Mudzimai ndigere naye but anondiendesa kumaintenance. Ndiri kusara ndisina
kana chandiinacho. Ini ndinoona kuti zviri nani kunonyoresa zita rangu as a mercenary kuti ndige ndichizonorwa hondo ikoko ku Strait of Hormuz. Kana vaTrump kana kuri kunzi vanenge vachida vanhu vanorwa, inini ndiri ready kupakata zvombo zvangu nekuti urombo hwandiinahwo mukomanache hunotokwanisa kutokuuraya kudarika mabhomba eIran. Ndingangoti ndiyo secret yandiinayo. Ndiri kutotsvaka kana paine munhu anoziva kuti mafomu ekujoina army yeku America, is it possible kuti unongojoina army yeku America wotoenda ku America for training? Sezvo ndagara ndiri musoja, I'm physically fit, handina kana dambudziko. Ndakambonzwa zvekare zvichinzi ameno ku France kune kwaunokwanisa kuenda. Kana waendako ku France ikoko, then unobva wachizonotraina obva waita musoja weku France. Saka ndiri kutsvaka malink ndiwo andisina kuti ndinge ndichigara ndiri pa wifi nguva dzose zvinotinetsei. Zvandinotongoitawo ndinopota ndichitumidzirwawo maaudio, ndikakwanisawo ndinodownloadawo kuvidmate. Ini ndazvipira kunyange zvikanzi ndinonofirako ikoko. Link randiri kuda kana kuine masoja eku America, makazvigonawo sei kuti munge muchizojoina army yeku America? Uye zvikari kana uchida kunoita musoja uyo weku France ndinozvifambisa sei? Ku France kunongoendwa here usina kana visa? Ndibetserei kana nema prizes acho kubuda muno muHarare uchiti uri kuendako ku France pangadiwa mari. Please ndapota ndibetserei. I am desperate. Ndiri kudawo help vedare, handisi kuda mari, ndiri kungoda malinki chete. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mu comment section. Mukoma Shaun ava vari kuti vafunga kuenda zvavo ku France kunojoina army yeku France. Is it possible kuenda ku France wotongonojoina army yeikoko? Hanzi kana paine anenge aine ruzivo ngaandibatsirewo ndikwanise kuenda ku France, because hanzi mabhomba eIran atori nani than kuti ndirambe ndakatarisana nenhamo iri mumba mangu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndinoda kufumura kuti ndakaroya madam boss vangu apo pavakarasa mari, ende pose pavanorasa mari iyi inouya kwandiri. Izvi ndiri kuzvitaurirei ndichizvifumura? Ndiri kuzvifumura nekuti ndinoda kuti vamwe vanhu vange vachizviziva kunze uko kuti unogona kunge uri munhu anenge aine dambudziko rekupota uchirasa mari. Ziva kuti pose paunoshandisa mari zvinenge zvisina musoro, pose paunonzi mari yangu rasika kana kungobirwa, dzimwe nguva unenge watotorerwa mari iyoyo noumwe munhu anogona kunge ari weukama kana shamwari kana kuti mushandi wako. Muri sei? Zita rangu inini muchanditi Roda. Ndiri kureurura womukoma nekuti ndinoda kuti ndinge ndichizongwadza vamwe vanhu kunze uko. Zvakaitika mukomana ndezvekudai. Mainge muri mugore ra2014 ndainge ndiri maid pane imwe imba. Madam boss vangu vainge vaine dambudziko rekuti vainge vaine hutsinye. Saka madam boss vangu ava kunyange vainge vaine mari yakawanda, but vainge vasingadi kundibhadhara. Uye zvikare vainetsa. Ndaiti zviya kana ndiine maproblems andinenge ndiinawo, vaisamboda kana kumbonzwawo kuti matambudziko andiinawo awa anenge achida mari. Saka ndichazvifambisa sei? Ndinorangarira nerimwe gore mama vangu vakarwara, mukomana vakarwara zvakandirwadza. Apa ndainge ndisina kana sent. Mufunge zvenyu mukoma. Ndakataura navo mune zvakanaka ndikati mondikweretesawo mari. Kana mandikweretesa mari nditengere amai vangu mapiritsi. But nekuda kwekuti ivo munhu akatongoomera vakandiudza kuti vainge vasina mari, ndakarwadziwa. Apo pandainge ndichicleana bedroom mavo ndakabva ndachizosangana nemari mukomanashi. Mari iyoyo ndakaiba. Guess what how much it was?
it was more than 200 and something US dollars. Ndaba mari iyoyo ndo yandakashandisa kuti ndige ndichizoendesa amai vangu kuchipatara. Havana kana kuzotombozviziva kuti mainge muine mari yainge irimo mumba yandainge ndakaba. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga. Pandakaenda kun'anga ndakaenda nefriend yangu aiita zvemabhero. I did not have the intentions dzekuti ndige ndichizoenda kunovaroya. Ndaperekedza friend yangu ikoko kuMozambique mazuva angu pandainge ndiri paoff. Tasvika kuMozambique akati tisati tatanga kuhodha akabva ati ainge achida kuti tinge tichizoenda pamba pavagunguo vamwe sekuru vanoita zvekurapa vekuMozambique ikoko. Vanonzi vagunguo nekuti kurapa kwavo kwavanoita vanorapa nemakunguo. Saka takati tiripo pamatare ndakanzi sezvo ndainge ndasvika pamatare hazvitendedzwe kuti unge uchiperekedza munhu waunenge waperekedza kumatare iwe wobva wachizotadzawo kuti unge uchizoprofitiwa. Ndakapinda mumatare mukoma ndikagara pasi ndikaudzwa kuti pandiri painge paine mweya wejambwa nemunyama. Ndiri mumatare kudaro ndaudzwa kuti ndainge ndiine mweya wejambwa nemunyama. Ndipo apo pavakabva vachizondipa hari. Mukati mehari mainge muine mvura, but mvura iyoyo yainge yakatsvukuruka ichinhuhwa. Vakanditi ndinge ndichibvongodza mvura iyoyo nechigunwe changu. Ndikaita saizvozvo ndikabva ndachizoziva kwakabva jambwa rangu. Ndakaitawo zvekuroyewa neumwe weukama akandigarisa apo paainge azora tsvina yembwa nemishonga kuti ndige ndichizosemewa kwose kwandainge ndichazoenda. Zvechokwadi ndakazviona zvose kuita kunge movie zvichiitika mukoma. Saka ndakabva ndachizobvuma. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti mweya uyu unge uchibva pandiri, but kuti mweya uyu ubve pandiri zvainge zvitori muropa mutsinga zvinotonetsa. Vakati iwe ndinoda kuti unge uchizova mupfumi. Vakabva vati ndainge ndichazotorera mari yemukadzi wandainge ndichishandira pasina kana aizombondibata, ende ndaifanira kuti ndige ndichizoshandisa gunguo. Ndipo pakabva pachizounzwa gunguo. Gunguo iroro ndakaripiwa riri mhenyu. Takabva kuMozambique ndiine gunguo rangu. Best friend yangu ainge aine zvake. Iyo aiti kana asvika mumbare obva apisa gunguo usiku, obva amwaya madota pamusika pake paaita zvekuhodhesa mabhero ake kuti ange achizowana macustomers akawanda, vamwe vanhu vasazowana macustomers sezvaainge achiita. Saka kusaidi kwangu ndakanzi unotora gunguo iri kana wasvika kuZimbabwe wobva wariuraya. Kana wariuraya unoriurayira kumakuva, unongotora matumbu aro, then kana watora matumbu unobva wachizosanganisa. Saka ndakazoti ndobika stew chicken yaifarirwa namadam boss vangu, ndokubva ndangokanda matumbu aya. Zvakadaro ndainge ndichitotya gunguo iri mukoma. Ndakasiya mapapiro aro ikoko kumakuva ndikadzoka naro ndikabva ndariviga mubhaketi kuseri kwecottage kusvika raora. Mukoma rakasvika pakuora rikadyiwa nemakonye kungosara mabhonzo riri mubhaketi imomo. Kwava kubva ndachizotora mabhonzo aya. Vakazoti vasipo madam boss vangu, ndipo pandakabva ndachizotora mabhonzo aya ndikabva ndachizochera gomba pafront door. Ndakachera gomba mukoma rakadzika ndokubva ndakanda mabhonzo aya ndikanyora zita ravo imomo. Saka vakabva vachizoti vachibva kuChina kwavainge vakaenda kunohodha nemurume wavo, vainge vaine mari yakawanda. Murume wavo ipapo ainge ava kuita zvekutenga motikari achienda kunodzitora kuTanzania achidzitengesa. Saka vaiva nemari yakawanda. Pane pavakazongobuda vainge vaine 21,000. Mari iyoyo vakangobuda nayo vasingazivi kuti vari kuendepi nayo. Vainge vatobatwa neconfusion. Mweya werima wainge watovagara bamba. 20,000 vainge vainayo motikari. Saka pavakabuda vachiti vari kuenda kutown vakatombobuda, but nekuda kweconfusion vakadzoka. Pavakadzoka ipapo ndo pavasingambofi vakarangarira kuti vakabuda vakadzoka. Pavakadzoka vakatoisa mari muplastic bag vachiti vanozobirwa, ndokubva vangosiya vangogadzika mari iya pasi padhuze nepandainge ndiri.
ndikatovaona vachitoreverse ndikatoshamisika kuti so easy 21,000 ndatongopiwa 21,000 vakatora motikari yavo. Ndakatora mari mukoma ndakambogara kuda kwe1 month ndigerepo pamba ndichitya kuti kana ndikatiza ndinokwanisa kana kuzongotsvakwa nepolisi. Vakatsvaka mari iyi ende havana kana kumbogara vakafungidzira kuti ndini ndainge ndakatora mari iyoyo uye zvekare ndainge ndiinayo mucottage. Semunhu aizviziva kuti vakabuda vakaenda mutauni vakangofungidzira kuti vakairasa mutauni kana kuti vakabirwa nematsotsi because pane pavanoti vakambonopaka motikari yavo vachitsvaka mene zvavaitsvaka mune imwe shop. Pavakabuda vanoti vakaona vamwe varume vainge vakangomira pamotikari pavo vakavadzinga. Ndopa vakazotanga kufunga vava kudhriva kuti ndanga ndiine mari kamuno mumotikari 21,000 iripi mari yangu iripi. Tikazongonzwa mafoni call ava kupinda. Saka handina kumbogara ndakafungidzirwa kuti ndini ndakatora mari iyoyo. Ndakasvika pakuvhura matakshop kumusha ndikatangira hanzvadzi dzangu mabusiness iko zvino zvimakorokoza asi havapindi mumugodhi vatori nemaclaim avo. Tine mari kudzinza rekwedu. Imwe brother yangu but cousin brother uyowo akazosimudzirwa nemabrothers angu anofamba neLand Cruiser ya 2024 motikari iyo yaanofamba nayo. Saka ndo zvandakaitawo izvi mukoma ndangoti ndinge ndichingongwadza vanhu kuti kunzoku vanhu vari pakutsvaka unokwanisa kuva uri munhu anongogara achingoshaya mari yake kungorasa mari. Ziva kuti panenge patori nomwe munhu anenge achitobenefita because kusaidi kwavo vakangoshaya mari but mari iyi yakatongouya kwandiri. I don't regret zvandakaita because vanhu vane mari because after that vakasvika pakunotenga rimwe zimotikari mukoma Ford Ranger zvinoratidza kuti vanhu vane mari. 21k iyoyo kwavari I guess kuti itongoriwo keep change yavo. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi zvakaitika zvakatoitika isu tatova dzinza revanhu vane mari dzavo. Pakaipa hanzi ndakatora mari vakashandisa gunguo ndo ravakashandisa. Noti kudii mhuri yeZimbabwe? Nayo nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndinoitawo zvekudrive mabolt. Ndakambokwidza chipoko chomwe mukarati handifi ndakazvikanganwa. Nanhasi uno ndinoti kana ndikafunga nezvazvo mukoma ndinonzwa kumerera, ndinonzwa kutya. Pandakati ndiri kudheni madam vainge vasipo vari kuzimu, saka ndaitoshaya zvokutoita plus pressure ndaidanana nechimwe chimusasko. Saka it was around 1 am ndo pakabva pachizopinda request ndikabva ndachizoenda ndikanopika umwe mukhaladi uyu ainge akachena zvisingaiti. Saka pandakasvika kwaaienda ndakacheuka ndikawana kuti kumashure pasiti painge pasina kana munhu uye zvekare kuapp yainge yatoti trip completed but kubhadhara haana kubhadhara. Nyaya iyoyo mukoma ndakasvika pakuenda kumaoffices eBolt but zvainge zvisina profile. Vakangoti maybe it was an error yeapplication. Inyaya inondinetsa kusvika pari nhasi. Saka ndakati ndapedza target yangu ndichitoti mangwana bo ndikutoenda kunoona chimusasko chiya, mari ndainge ndiinayo. Ndakaswera ndichingotora macash rides chete ndisingadi mabank one. Ndakabva ndagamuchira request yaibva pedyo nekuPretoria Cemetery. Ndikasvika ndikawana mukadzi ainge ari mukhalad, ainge akanaka zvisingaite. Saka ainge akapfeka dress rainge riri white but rakareba richitonzvenzvera pasi. Saka ndakangoti maybe ari kubva kuparty sezvo nguva dzainge dzafamba. Akati take me to Estrust. Ndokubva ndachizotanga kudrive. Mukomana achi ndakamboedza kutaura naye how's your night is going. Iyewo aingota my night is okay asingadi kutaura zvakawanda. Saka takazoti
tava kunopinda muEstoros ndikabva ndati chigadzirira mari yangu haana kupindura. Ndakangoti zvimwe kuda sezvo munhu ari kubva kupati pamwe ari kutoita achitsumwaira handina kana kumbocheuka. Takazoti tasvika ndikabva ndati kwaari we are here sister. Mukomana pandakacheuka kumashure kuti ndige ndichitambira mari ndakaona kuti kubackseat painge kusina kana munhu asi motikari yainge yakatokiwa madhoo ose. Ndakabuda ndichimhanya ndikanogogodza pane imwe imba apa painge paine imbwa dzaivapo. Handina kana kumbozvifunga zvose izvozvo. Ndikavaudza zvainge zvaitika vakandiudza kuti inyaya yakamboitika but kudhara mataxi drivers ndiwo aiwanzokumukwidza mukadzi iyeye. Vanofungidzira kuti maybe munhu akapondewa mulocation imomo. Nanhasi uno zvinhu zvinotongo ndishamisa kuti zvakatongoitika and proof yainge iripo yekuti I traveled from one location to another asi handina kubhadharwa. Nanhasi uno ndinonzwa kutya, handidi kana kuti ndinge ndichigamuchira, handimbofi ndakazvipama futi kugamuchira request kungotanga kumapast 7 handichatomboiti izvozvo kunyange zvikanzi mari inenge yakawanda sei. Mhuri yeZimbabwe ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Nganzi ndakatakura chipoko chemukaradhi muPretoria. Kana uchitawo zvekudriva maboat munokwanisa kuuyawo nema-confessions enyu muchitiudzawo zvamunosangana nazvo mumabasa. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo ndanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.